pane munhu akandibvunza kuti Mad Minox wakaroora. Yes, I was married for 6 years. I got 2 children out of it. I was married 1990, taka separated 1996, divorced 2000. Ndine vana 2. The first born is 30 years. The second born is 28 years old. Then I married again 2000. Ndakaroora mukadzi ine mukadzi akatobva kuZimbabwe. The first one ndiye amai vemwana. Amai vemwana takasangana kuZimbabwe, but she's from here. You know what I mean? Wandakazoroora wa 2000 akandikanganisira upenyu hwangu, left, right and center. I used to work with a telephone company in Canada, in Canada. You know, I used to make a lot of money. And this marriage I know lasted kind of 9 months. I was in jail. She made me lose my job. My papers I got within 6 months. 3 days I got my papers. I got the teaser. That's a system, you know. You would unengo ati ayo udonosha go mskana okumusha. Mskana okumusha wachi, they destroy you. I can destroy zvokuti vanhu vese kana vandaitaura nawo Canada, they took her side. Ndakasara ndisina kana watinoti shamwari kune vanhu vekuZimbabwe. Vanhu vakandibuka paCanada pana kunobuka kutonza Mad Minox imbwa yemuni mata. Waisiya. Pekutanga I was in denial ndikoti but hapana. Ndakabukwa zvokuti paitwa mapati Minox was a topic, because pandakaenda kujeri the condition was panopinda musikana uyu mukadzi wangu uyu kana ari musupermarket indakapinda musupermarket, kana arimo indobuda, kana ini ndirimo iye akapinda indofanira kubuda. Even ndakabata magrosari angu chaiyo ndiri pacounter ndotofanira kutosiya zvandiri kuita ndotobuda ndotoenda, because that was the condition. Night club is the same thing. Kana ndiri night club iye akapinda indofanira kubuda. We were not supposed to be in the same room at any given time. We're not supposed to be at the same place at any given time. The condition was only applying to me, because ndaita spousal abuse, and that was the charge. But munhu yaihura nemanigerian. That's why ine handifariri manigerian. Mazviona. Ini ndakaita ndiye munhu wani wechikadzi akaita kuti ndicheme kubuda musodzi chema, because akaroorwa, ndakatumira mari, akaroorwa ndisipo kuZimbabwe, akaparedwa muna Second Avenue, chinzi mukadzi waMinox. Vakoma wangu neshamwa dzangu vakaenda kwaMurehwa, akabisirwa mari, ndamutengera ticket. She was nothing kuZimbabwe, nothing but a woman. And paakauya kunoka, she destroyed me. I became nothing in front of people, in front of myself. Ndakapinda imwe yekuti gati uri kubasa munhu wese ari kuziva kuti wakaenda kujeri chichichi. I had a friend
ndaiuya kucourt because I was good at my work. And mfesi wangu akatumirwa na manager kuti aiwa no iwo chienda kucourt unonzwa because munhu haana hama. Handina hama kuCanada kunoku. Hama dzangu hadzigari mumingi. Ndine one maybe cousin, but that time I don't think he was here. You know what I mean? So vana vangu vanga vachiri vadiki, they cannot come kucourt kuti vauye kuzondimiririra. It's not like now yekuti ndakaita mhosva mwana wangu anogona kuuya ototanga kuda kutonzwa kuti chi ndaraita sei, ini ndokwanisa kuenda kukoti ndononzwa kuti mwana wangu aita sei, tichagawo kana marebhel, tichagawo lawyer kana chichi. Those days panga pasina. That was 2000, 2002, 2003. Basa ratopera. No one, even up to now, most people vakauya kuCanada kunoku from Zimbabwe, vazhinji vacho vakatondibuka zvekutoti unotonyatsoshaya kuti uri kukwana papi panyaya yangu nemukadzi wangu. It's just because uterera zvinhu zvisiriso. Waiziya inyaya yasana tomboitaura kana kune mumwe munhu. The only person anoziva nyaya ndamai vangu ndo vaiziva nyaya in full. And handambovataurira pafoni. Pandakatoenda kuZimbabwe ndakanyatsovagarisa pasi ndakati ndo zvakaitika mumzi. And she was very heartbroken. Because we had plans yekuinza ana mai vedu kuno kuCanada. Amai vangu havasati vakafa vasina kukwira ndege. Kuti since ndava nemukadzi, it's easier now. I can invest, I can raise money. Kana ungoisa ka down payment otenga kaimba kako kuno kuCanada, woitawo mortgage yako, owinzwawo maparents ako nemaparents emukadzi. But zvese izvo hazvina kuitika. Amai vangu was very, very heartbroken. And amai yangu havana kuriregerera munhu iye. Never. Ini kana nini hana kubvira ndamuregerera. You know? I got divorced like today. In a week tapatarorana. Ndakatombopiwa ningi lecture nemunhu wacho patakarorana kuti iwe wazvimhanyira, wazvikurumidzira izvi. Ndati aiwa baby ndorida. Introduce it to everybody. Chichi went to Zimbabwe. Ndakatomusiya kuno kwarega. Mumwe munhu anogona kuti that was my mistake, but kana uchidana nemunhu wako, there's thing called trust. Handiti unotrusta munhu wako. Iye kana afunga kuita zvaada kuita, anoita zvaanoita. You know what I mean? Hure kana riri hure rinongoramba riri hure. Ndozvakaitika. Munhu anga ari hure. Ndakanyenga hure, ndakawinza hure kuCanada. Rakandiitira chibhanditi. Saka mai manje, I'm not married. That's nyaya iripo. I'm not married. And ndakatombo danana nemumwe musikana futi wekuBeatrice kumaPrazo. Akandinyebera to the level yekuti mwana ndewangu. Kuti muna December pandakaenda, mwana akazvarwa muna July, ndakamutaura kuti hasi akaramba achitondiconvinsa kuti ndewako. Ndakati asi premature here mwana mwana asi premature, but why uri kuti mwana ndewangu? I went to Zimbabwe like 5 days, 6 days before Christmas. Mwana azvarwa musi July 18. Azviite mwana afana kuzvarwa kuna September uko. Kutoita naro kutobuda tsinga dzekumhata shamwari. Munhu achitotaura kuti mhuri yacho zvese. Ndaitanga njarohwaka kuZimbabwe nenyaya yacho iyo. But Mwari hasi womunhu wani. Ina handiende kuchechi, I'm not religious. But sometimes kana chitaura nyaya idzese, kungotaurawo it's an expression, what is it?
yes ndakadana nemapotential mumwe ndakatozombodandana naye akatondinyebera he ndine nhumbu yako ndakati musiya padheni kutodzoka kuno kucanada germany 4 months ndakufona ko bebi ndeipi kwa mwana ari kukika ere the minute unongobvunza kuti mwana ari kukika foni yakatwa mwana ari kukika foni yakatwa ko chii ndakazoenda kumwedzi he chi that's the same trick yandakashandisirwa nehurera ndakawinza kuno kwini tsamba yacho nditori nayo iri samwe mumba muno mamheno pairi tsamba ndakatonyorwa tsamba he ndine nhumbu ndakati since munongoziva kuti mira chimukadzi auye kunoku azvarire kunoku izvi zvinoita easy madhezi yakwangu kusati kwaane visa kucanada in 2000 apa anga ari manyebo saka musikana akanditaurira kuti ane nhumbu yangu ngaazvarire ikoko kuzimbabwe ikoko ikoko toita dna zimbabwe is well advanced now toita dna aiziva but kunzi handisi kutsvaga mukadzi I want to be married someday I want to be married kunzi handina munhu wandinoti mukadzi wangu ndinaye but hazvireve kuti I'm not available. I am available. Kune munhu anondida tinogona kutotaura achitowirirana chichi pamwe wandikuda kuita mukadzi wangu iyeye munhu wekutotaura iye ane ajendawo yake yaanayo yandisiri kuziya inini ndine ajendawo yangu you know in a relationship vanhu vanopinda murelationship for different reasons inini pandakapinda murelationship kazhinji kacho unongo varume especially inini indoda musikana akanaka ini because look at me I'm ugly as fuck ugly but pane vamwe varume ndinomirawo handizonzi ndakanyanyonyangara kazviite ndomirawo plus chandizozoda kunaka ndinonyengwa here ndiri mukadzi here you know what I mean I can hang out nenhingi vasikana vanoda that financial muscle kana usina financial muscle yayaka kuti udiwe nemusikana uchibva foreign kunogwa pane basa kana kuno kuforeign kwacho ende vanoda munhu anovafadza ini ndofadza vasikana handite mafanisi handamafanizi kana ine musikana wangu ndofanira kuti musikana wangu aseki noti ungoita serious ungoita serious kuti angori badman ayo I'm not a badman I'm not a madman zvimawedzi zvekudhansi zvaizve kana ndine musikana wangu ndototsvaga smile because ndine smile yangu yanditori nayo yandinotoita kuti musikana wangu atoona kuti this man yes is a serious man but munhu anotofarawo munhu anototaurawo nyaya dzinonakidza you know but muupenyu hwangu I've been disappointed by women disappointed I had plenty of women right now vakadzi vamazuva anava ndo because ndakura kandakunyatsoona kuti this woman is we are boy I have nice women vanondifarira and ansanamborambana nemukadzi ndotorambwa ndini because mukadzi anoita move on munhu akanaita move on zvikureva kuti akuramba asanamboita iye yekuti unotaurira munhu kuti aina ndichakulava ini zvapera never done that because you never know munogona kungosangana kapa paimwe level makutotanga kutoita imwe and I don't expect kuita mukadzi asina kana mwana because ini ndine vana vangu too
ende vangu vatokura, you know what I mean. Iye munhu wacho kazhinji kacho anofanira kunge atori nemwana wake, but vamwe vacho manje vane vana vavo anenge asade kukwirwa. Inoda kukwira kai, handidi munhu wokungotaura naye nyaya tichiona TV. Aiwa, tambira kure nini. Doka mastera nadhugi stera hauchakwanisa kuita hapana kure kwatinoenda kaJamani. Ndo life yangu ini. Ipapa ndogara ndega. Munhu mwakandibvunza kuti sei uchingoita yauri. Ndogara ndega. I've been living by myself for 20 years since pandakatizwa nehure randakawinza kuno Canada. Ndoti hure because ndoziva kuti she was cheating on me, you know. Saka nchiti hure. Ende munhu akandirwadzisa akandiita kuti ndibude basa, ndakaenda kujeri. Munongoziva kuno kwasiyana kane kuZimbabwe. Kuno kana kutyora muti chaiwo unoenda kujeri. Pandakatoenda kujeri basa rakatopera. Criminal record. That criminal record still stays. And once I went to America, you see, that's how serious this thing is. Imagine, unotora munhu aitoroja kuZimbabwe kwanga asina chaanacho, womuinza kunoku. Ndandine maprivileges. Ndaenda kwanana Texas, kwanana Dallas, you know, nzvimbo dzakawanda. New York, ndaenda kushopping New York. Ndaenda kusound clash. Yeah, inonzi world clash ku New York. When I got convicted, I had the criminal record because my court case went for almost 2 years. So vamwe vanhu havana kuzvinotisa kuti no, munhu achakwanisa kuenda kuNew York. But 2 years paipo paunonzi waita that crime, as long as you're not convicted, aishowe paborder uchienda kuAmerica. By the minute you get convicted, yakutanga kushowa. Even ndakatouya kuUK chaiko, they can refuse me entry just because of that criminal offense. Imagine the liberty yandakatorerwa nemunhu wandaiti ndinoda. Ndosekerera izvozvo manje, inini manje. The great Mad Minox, Alidocious, the man who is extraordinary. Kana, you know. Ndakatombofunga mweya weChina, but mweya weChina unopedzera ukomita meta. Ndakangosiya zvakadaro, ndakangoti ngazviende zvakadaro. Achawanawo mumwe achamugadzirisa saizi yake. Kumwe kusaidi akagadziriswa saizi, zvinhu zvanga zvangotanga kumbanyuka. Ningafa. Zvinokuteera so. Wakaitira mumwe munhu utsinye, zvimwe zvinhu zvinokuteera. Isu taitomboita zvinhu zvekuti unotogaya kuti ndakutozvipa mhepo. But my manje handina mukadzi. Baby ndinaro. Handikazomboshaya baby. kuCanada handina baby zvangu. Canada kunokwa 6-8 months. Chinhu chinonzi mukadzi handitombochiziva. Kwataiwana vakadzi manight club ese kumaraini kwangu ese akavharwa. Hapana kana kuenda. Ndiri munhu aimbopimpa kai. Aimbopimpa vakadzi.
boys dzekuzimbabwe dzichiuya zobhadhara mari dzichiuya pamba panapa. Aiwa hati kutaure mazita enyu nenda kuita kunge ndakuda kubreaka mamarriages enyu. Vakomana vaiuya vachiita vari kuita panapa vachitonditambidza mari ndototambidza hure kuti yako yangu iyi. Kana tinotambidza hure ndototambidza inini yangu percentage yangu. Because my lyrics I got too much lyrics. My lyrics toita ekupotsera. Osone. Ndiri munhu anofara pa level yacho chaicheka. I'm not a serious man like the way I kind of look, but pese ufana ungozhinya ka wangoramba uchingozhinya unoita ngo uri kupenga vanhu havasi kutora serious. So kana uri serious futi vanhu vanokuona unge ko munhu aramba ngori serious, what's wrong with him? Maiziya nyaya yacho. Mukadzi handina, bad baby ndinaro. Kana uchindidawo unongondibatawo ungonditaurira because ndo zvinongoitika muupenyu. Munhu wese unogona kutoda munhu atori nemurume wake kana nemukadzi wake kana nemukomana wake. Zvinongena kuti mapindirana papi. You understand? In life, my life inini zvandakatoita izvo zvakatokwana, hapana chimwe chandichada. Imba ndoda kutenga. Ndotenga imba ndina mukadzi, ndotengere imba yacho. Nde 52 years. Ndakazitenga stand mai manje kuZimbabwe. Stand inogona kuitenga dhera ndinoarriva kuZimbabwe. I can buy it 20,000. I can buy a stand cash. Maiziya. But kuvaka imba yacho it will take me another 6-7 years. Handina mari yacho iyoyo, handina time yacho iyoyo. Ndendani 60 years. Aiwa, ndoda kutenga imba mumbare medu meme. Munotenga kamba kako 15,000, 18,000. Odzoka kuCanada kunoku. Otenga ningi oshanda kanga 20,000 oenda kuZimbabwe. In a month imba inenge yapera. Boss kana une mari kuZimbabwe ndochinoita kuti zvinhu zvifambe. Not kuti ndotenga stand kunana borode uku. Kuti stand yacho pachezva irikuita 60,000. Imba yoda kuvaka ipapo it's worth like 300,000. Do you want to be 300,000 at my age? I'm not a businessman. If I was a businessman, ndine kana kuti 5-10,000 inopinda maaccount mangu. Yes, you can do it. Hapana wamazuva anawa tinovataurira kuti tenga emastand, tenga edzimba. Takazvitadza patairiza mangoma. Because taifocusa ne-entertainment. Mari yaitwa ndikunyebere, mari yaitwa kumangoma kwaikwe, musanyeberwe, mari yaitwa. But hapana munhu akazvifunga kuti unotenga wakastand kake kana kuruoko kana nazimuri pako povakwa imba. Hapana munhu akazvifunga. Because vanhu vanga vari too much into vakadzi. Maiziya, vana vakazvarwa. Dzimwe shama dzedu dzakafa, vamwe vakadzi vakatofa. Nyaya yemangoma. Saka mumwe munhu anogona kutaura, but Minox makaningi aiwa ndina kuita mari nini. The business side haupinde mu-entertainment industry. Uchifunga the business side. Inini dai ndakapinda mu-reggae music nchifunga business side. Unopinda usina kana senti. Takadanga chitosumudzawo maspika tichinama maposta. Ndonzi nini ndotanga handina kana one fan inonditeera
vanhu vandongoziva vanhu shamwari dzangu dzandinongoziva nekutaundi kwandaindoswera nasketch, you know, the late sketch kwaiitwa maposta nekuunity nanadziwa tichiswera anadziwa achiita maposta across paQueen's Garden, you know, nanajose. Aufunge that business part kana uchitanga zvinhu izvi. It's just like kana uchiroora aufunge zvekutenga imba kana uchiroora. Mukadzi wako newe mabatana ndipo munofunga kuzoti aiwa murume wangu ona akati handika mwana kedu zvekuramba tichirenta tichiroja nemari yaunotambira ngatiite se ngatsvage kastendi kedu toisawo kana ka 2 rooms kedu toisa plani toramba tiita se tichipinda mundima waiziya. But I'm 52 years old. Ndakaitwa rafu zvekunzi uriwe kumbare zvinopera zvese wasungwa nemapurisa kunopera. Ndakaitwa rafu yekuti vanhu vanga vakandibuka kuno kuCanada. Vamwe vacho vakapedzera vakundifonera, oh Minox, ndakaitwa kaya makaitwa iwa una kuitwa yandakaitwa. Wakaitwa yawakaitwa iwewe. Wakarambwa nemukadzi wako, wakasungiswa nemukadzi wako. I don't know nothing about it. Yandakaitwa ndeyandakaitwa. Hauna mbondibvira wambonditaurira nezvemukadzi wako. Wakufunga kuti iwewe neni tafanana, hatina kufanana. We've never been the same. Never. Varume vanogara vakasungiswa nevakadzi, especially kuno kudiaspora. Unotosungiswa nemukadzi, mukadzi angosumudza foni andirova, andipusha, aita sei. Mapurisa akauya, mapurisa ekuno kuka vanhu vaya vanesarura ganda, kana even ari munhu mutema. Vazhinji vachakatovenga vanhu vatema vacho yawo. Anoba the first thing anenge ada kuti udepotwe. Ini pandakasungwa inini, munhu akandibvunza kuti wakauya kuCanada rini. Gaya kuti ari kuti atoasuma kudhara kuti handisi wemuCanada because aona last name yangu. Wakauya kuCanada rini. I didn't know my rights kana chichichi zvana first amendment zvokuti you're not supposed to answer those things. Ubva mutaura ndakauya 1990. Atombosiyana nenyaya yekuti wakanetsana nemukadzi. Akufonera immigration. Kuda kuona kuti une status here because anonyatsoziva kuti nyaya ichi unoenda kujeri obuda and you become the same person. Ada nyaya yekuti anobva kuwachisa maiziya. Saka immigration ndio inowachisa. Angozgonza you are here illegally. Iyo nyaya yako manje yakusumudzwa manje. Otoona immigration yatouya yakutokutaurira. I have friends vandakasangana nayo mujeri nini. Achitotaurira African because mujeri unonge watotaurawo nevamwe vanhu ka. Achikubvunza kuti which part of Jamaica. They assumed kuti I'm from Jamaica, most of these guys. Which part of Jamaica are you from? No, I know I'm from Zimbabwe. Omtaura zita rako unonzi Godfrey. Iye anobva atanga kungokuti African. Wagwan African. Boy, I think I'm gonna get deep. You know? Yako nyaya nabasa iyi. Wakabuda panze da kuti undiendere chi? Kuteni kwangu. Ndakasangana nevakadzi, varume, mumwe musikana wekuJamaica. Ndakatoenda ndakanotora property yake, ndakatorasa property yangu yanga iri mumba muno. Kushinzwisisa. Because anga akudepotwa. Ndakatomutorera mari yake yanga irimo, ndakatomupa mari yake yanga irimo. That same Hurere area. Rakatouya rakatotora hembe dzemunhu mukadzi. Imagine that because anga achiri nemakizi epanapa handiti.
akatouya akatopinda panapa akatoona makatozara property mune hembe akatotora musikana aita zvefraud wandakasangana naye mujeri akatotora mavhesachi chichichi anga nehembe dzaidzi dzinodhura akatotora nemabhurugwa emunhu iye but munhu anga nehembe dzakawandisa dzimwe dzacho hembe dzakatodziendesa kuzimbabwe because you can only take so much. Musikana anga akasungwa deportation order yake yaita ndakatoenda kuairport nesuitcase rake ndakatomupa mari yake akatokwira ndege yake akatoenda kuJamaica. Saka you have to be very careful nevanhu vanhu especially vechikadzi vatinenge tatora kuZimbabwe. Vamwe vacho vanongokudira kuti unogara Babylon. Auya kuno kuBabylon yato imwe chapter makutotanga futi kuti 1. I know a lot of people who got deported kuno Canada. Kanya yakadiki bar fight. This guy akaita bar fight nemusikana because of musikana abva angopusha musikana abva adona abva achekeka zvakunzi arova musikana kungopinda mukoti nyaya yatochinja. We have to put it ku immigration. Tine mazimba akadhipotwa kunoku. Munhu unomutaurira futi kuti iwe siyana nazvo zvauri kuita izvi. Munobva wafunga kuti muhard hysteric. I got my thing, you know, my citizenship in 1995. Ndakauya in 1990. But by 1992 ndatone criminal record. Kungonetsa nemupurisa sobhabhawa wakutonzi assault on police. But because I was already married, immigration yakaramba kushanda. Maiziya. Ndabva ndapinda mudhiri yekuti pandakasungwa nhasi ndatombolanded, but my papers were in the process. Process iyayi yatoitwa yemapapers iyayi. They cannot deport you. Because iye akaona kuti handina mapapers, they thought kuti no, munhu yanofanira kudzokera kuAfrica kwaakabva. Zvakaramba. 3 months after ndasungwa ipapo nemapurisa, because 1990, 91, 92 kwaiurayiwa vanhu kuno kufa. Ndaigara kunonzi Jane Finju kufa like on a daily vachipurana. Saka mapurisa anga akavenga chinhu chinonzi munhu mutema. Vaingokupaka kamhosva kasina kana nebasa rese. Kunzi aka ndekako aka. My friends vakatofa nekushudwa nekuita sei vanogara vaenda kujeri most people vandoziya kunoku pandakauya kunoku pandaigara kunana Drifodo vakafa. Ndangosarwa this other guy, you know, hariko, but vazhinji vacho vakafa. Said akapfurwa kana takafira kujeri kana kuti chii. There is so many things zvinoitika kunoku, but zvimwe zvacho zvinokonzereswa nevakadzi. Munhu iwe unenge uchipanda kuti ugadzise relationship yako nemukadzi, unotengesa kana munhingi madrugs ako kuti uchengetedze mukadzi, but vakadzi vacho ungonetsana mbichana uyu afona mapurisa. Ndo nyaya yacho, ndo zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika
padiaspora patinogara panapa vanhu vanofunga kuti diaspora is a bed of roses. No. Diaspora kunotambwa nhamo. Varume vazhinji vanzwa nebonyore muZimbabwe. 6 months mukadzi asoda kukwirwa. Ndakaitwa neyewo inehure 3 months. Gaiti relationship yedu hainamboita 9 months. Ndakaenda 3 months pasina kukangi. Chitaurira mukoma wacho kuZimbabwe uko, chichi. Before you know it, pandakasungwa inini. Ndaenda kujeri. Hapana mboita 2 months. Mukoma wacho anga auya kunoku. Atotengera tiketi mukoma wacho auya kunoku. Variko kunoku vese. Zvikutovaitira. But inini nenchinogunun'una. Handiregere kugunun'una. Kusvikira zvababatawo. Usanditauri handidi kunzwa munhu anonditaura kuti Minox let go aye wakani. Hazvina kuitika kwauri. Zvakaitika kwandiri. Waiziya. Kune vanhu vazhinji vakapinda matsaona ndakapinda nawo. Vamwe vacho havakwanisi kuzvitaura. Vamwe vacho vakatomira kana kutotamba nemaZimbabwenzi nenyaya iyoyi. Vamwe vakapinda mudepression vakatofa nenyaya yevakadzi. Yekuti unenge wawinza mukadzi kubva kuZimbabwe ouya kuitira madhodhi kuno kuitira madhakananya. Vazhinji they are alcoholics right now. Nenyaya yevakadzi. Like I said, I used to be an alcoholic. Balcony yangu yaizara nemakreti emabhiya ndainwa every day because of that. But now ndaamunhabho manje ndangomirira ngoti zvevabato. Because haisati regerere zvekumhanya ka. Zvekumhanya hatidaro. Iye anotoziva kuti munhu uyu haaregerere zvekumhanya. Waiziya. Zvakambatawo ya. Handizvitsvage futi. Vanhu vekuToronto kuno vanokutaurirai. Unotonzwa unoza ndosvika palevel yekuti ndaisvika palevel yekuti ndakatanga kuzonzwa dzimwe nyaya ka dzandakaita dzekunyeba zvokuti I started becoming interesting. Ndakati tell me more. Ramba uchitaura because iyi nyaya iyi iri kunakidza iyi. Unokotaura munhu ari kunditaura zvandakaita kainini. Zvekunyeba. So it becomes so interesting. Kuti shit. Jamani, kana yo ramba uchitaura meni uda kutonzwa kuti ndakazoita sei apo mangwana acho. Zvakazofamba sei. You know, the story becomes so interesting. No one knows my story, Sha. The only person who knows my story is me. Motonzwa bva kwandiri. Waisiya. You know, pane mwe wadi musikana so akazofa zvake. Soccer tournament yakamboitwa uko pana Lawrence and Brimley. Akandituka. Hey, Ibapanapa Minox not supposed to be here. Hey, Minox not supposed to be here when this and that kanaripo. Toto kudaidzira mapurisa panapa, Ibapanapa Minox. Mfesi wangu ndakazontaura kuti madman mina ndikudrive ndikuendese kudheni because zveshuwa mapurisa akauya panapa Germany munosungwa because makambotitaurira nyaya iyi. Kaya pane mazimba munhu akatobvawo kuZimbabwe 10-12 years after me anga akutonditaurira zvimwe zvinhu. She was never in court, but anga ane hurerere rangatase
ranga ndakauya naro ere. But Mwari akamuropafadza akabva angomuti take you out, belong in a grave. You understand? Uda kunditira utsinye inapana undiziye. Uda kundisungisa. Wakaninyadzisa pamberi penhingi. Pevanhu 200 vanhu mazimba aripo pari kutambwa soka tournament, vamwe vauya nechikafu chavabika pari kurohwa kabhabhakyu apo. Neni. Why? Aiwa komana, zvimwe zvinhu asi vanhu kudaro so. Take na Mad Minox. Vanhu vaita papati so. Vanhu unotozwa nemumwe munhu because haushayika wani wako anenge achikutipira waiziva. Vanhu vari papati yavo. I'm not invited because Mad Minox nekawanzi Mad Minox akauya panapa hapindi. Maboat cruise Mad Minox hapindi. Chichichi. Even une mari yako vanhu vanenge vataura musatengesere Mad Minox tiketi iroro. Waiziva. Ndo level yanga yasvika vanhu. No hatred yanga ine vanhu towards the Mad Minox, the great Mad Minox, the extraordinary. Munhu anoti akapinda pane panzvimbo so vanhu vese vanongoti there comes somebody. Vanhu vainwa tea vachitaura nyaya yaMad Minox, vodya sadza vachitaura nyaya yaMad Minox. Otodzima TV vachitaura nyaya yaMad Minox. 2, 3, 4, 5 years, 10 years. Until, I said to myself, let them talk until they cannot talk no more. My healing process, it took a very, very long time. That's why I can talk about it now. I've never spoken about this in my life. Don't go down with bo. You understand? Ndine shamwari dzangu vasikana nevakomana vanogara paAmerica apa. Pokuti ndakatenga tiketi rendege, I'll be there in an hour kana 2 hours nendasvika pandiri kuenda. Handichakwanisa kuenda paAmerica because pane hurera ndakawinza kunoko rakazondisungisa. Kumana aiwa zvimwe zvinhu ityai Mwari zveshuwa, tyai Mwari. That same person here onzi aenda kuwinners anoba hembe kuwinners kwacho ndini ndakamuendesa, onoba hembe kuwinners. Ko varume wako kama Nigerian ngavakutengereka hembe dzacho, ngavakutengere. Kwakaita zvimwe zvimahure zviri kunoku zvanga zvakuadvocata zvokuti vamwe vacho vaida kundisungisa kungobreatha chete, kungoita breathing ndirumba mangu. They were ready for me to get arrested. Ndo ruvengo ranga rane vamwe vanhu kunoku. But Mad Minox, if Mad Minox breathe, arrest him. There was one other time I was going to ndaenda pa grocery shop yedu pana Eglinton and Premier. Ndatosangana nemumwe mufesi wake vanoita zvemoving. Tikutotaura nyaya chichichi. Ndataura kuti hapane mupana akandida rafu akaita so nechimwe chimoko changu chinonzi ningi. Ameno kuti akakanganisa mazita here kana kuti chi uyo afonera kuEngland. Ndakutozwa nemwe musikana wandoziya kuEngland. Mad Minox se uchidaro, uri kufamba uchitaura. Ndakataurirani izvozvo. Zvanzi ndo zvauri kutaura, unondirambisa. Ndakati akomana. Ko chii chine maZimbabwenzi chii? Chii?
inini ndakutaurira nyaya iyi kai ndikuda kutaura kuti pane tone munhu akatondikanya akanzi Ningi because of Ningi. Iwo wakufunga shamwari yako iri ku-UK manje uko wakuitaurira zvekunyeba manje because munhu anonyenga munhu atinyaziziva kuti munhu akamboita sei akambomhanya nemunhu. Kana wadana nemunhu uchiziva history yake, anything chaunonzwa unofanira kuchiignore because wakapinda munyaya yacho wega. Waiziya kungonzwa zita ramati Minox chete yatonya aiwa azvisirizvo. That's why mazuva ano kana makomensi kana chichi handichatomboita kune vamwe vanhu kungaisa kana kalike pafacebook so yatohondo komati Minox kuchii chauri kuita akomana. Takungoona kuti mapicture oti vasikana vakanaka tongosiyawo zvakadaro even kana ari wako because tinenge takutokonzeresa kuti munhu asadiwe nemukomana wake. Kunzi mati Minox anongoramba achingolaika mapictures ako asi munodanana. Ayo kalike kandi malove nemalikes kungosimbisawo munhu waunoziva. Aiziya iFacebook vasikana venyu ivavo ndo vanototida. Iwo gara pasi don't get vhundu pane zvinhu zvakadaiwo zveshe. Kalike pafacebook it's social media. I'm not a socialite, I'm a realist. Handifadze vanhu inini ndozvinhu zvandisingaiti. I'm a realist. Ndeta zvinhu zviripo. Kana ufadza vanhu ndoziva kwekuenda ndovaridzira marecords wotamba the dance then I go home. Ndoita zveYouTube vamwe vanofunga kuti kufadza vanhu, but most of the things what I am doing is capturing my own history. Handidi kuti pane munhu ndanzi mati Minox afa mati Minox aye wakani ndakazvitaura ndega. Musazore vanhu bhata siyana neni. Hatidi vanhu vanozora bhata. Ndikasvikawo time yekuti ndichakurawo ndichaita kakule. Vanhu vakaita akakula kamudhara kaitaurisa ndichakura. Because inini zana ndo randakatotarisana naye zvakanaka. Zana ndopinda it's 48 more years. Ndakambomhanya 52 saka ndato halfway there. Muzana ndopinda 100 zvakanaka. Slowly zvangu 30 nchitopinda muzana. 8 years tinge takutotaura retirement. Takutosekerera zvedu wangodewo zvako stretcher zvako bata bhiya rako zvako chini wakagara zvako pabalkoni pako mudzimba dzehurumende dzatinogara idzi. Madollars achipinda waiziya. Saka ndo life yacho yatinoita isusu. I don't want anybody to tell my story when I have the tools and the access yekutaurira vanhu nyaya dzangu. I won't say things zvekuti vanhu zvinobreaka mamarriages evanhu aiwa no I'm not that wicked. You know, I like to talk about me. I'm selfish like that because I love myself. Thanks very much. I love you too. Because mimi vanhu vacho ndimunotondipa power. How many people in this world vanodiwa fantasini vakawanda.
I can speak in English, but why? Vanhu vanoda kutaura navo ndevekuzimbabwe. Ndogona Shona. Ini ndoenda kuZimbabwe. One munhu anotaura Shona kuti anga asikagari diaspora. Totocreata futi chi maslang. Tobatsirana nevapana vange nezimdancehall yako tekechidhonzerana tambo nenyaya yemaslang iyaya. Uyabuditsa slang yake tabuditsawo yedu. Because asati apera tiripo. Chinhu munhu unopera wafa plus chinopera isipo. Handiti ngatingochengetedzana yemudzimba umu. Iyo akadzi vanenge vauya veforeign vanenge vauya vanzi marights. Unopiwa marights oendesa murume kujeri. Kana kuti wodzinga murume mune imba yenyu yecouncil. Makawirirana kuti we apply this house. Iwo uri kuapply semunhu ari single. Manetsano akufonera maprisa. Get out of my house. Get out of my house. Damn. Kusona murume mukuru achitoexplain kuti aiwa mukadzi wangu ndane 5 years nchigara panapo noziva zvinodzwisa tsidziso. Uchaoda blast. I try kuexplain aso kune mupurisa achiti get out. Buda uyowa uchadikanwa panapo. But the whole application yemba ipapo makaita mese. Kumana I was sure ichikaye Mwari zeshiwa. You know, blessed love.